irwai navanorwaneni, torai nhova huru neduku, musimuke kundibatsira. Vomorai wapfuma, mudzivire nzira yavanonditeverera. Ipi kumweya wangu, ndini muponesi wako. Vanotsvaga mweya wangu ngavanyatsiswe, vazvidzwe. Vanofunga kundiitira zvakaipa ngavadzoserwe shure, vakanganiswe. Ngavafanane nehundi inopupuruswa nemhepo. Mutumwa waJehovha achivasundira. Nzira yavo ngaive nerima itsvetse. Mutumwa waJehovha achivateverera. Nokuti ndisina mhosva, vakandivanzira mimbure yavo muhunza. Ndisina mhosva, vakacherera mweya wangu hunza. Kuparadzwa ngakumuwire, akangofara, uye mumbure wake waakavanza ngaumubate. Amene. Ngawiremo, aparadzwe. Verses 15 to 20. Verse number 15. Asi pakukumburwa kwangu vakafara, vakaungana pamwe chete. Vanhu vakashata kwazvo vakaungana kuzorwa neni, navandakanga ndisingazivi. Vakandibvambura vasingaregi savadadiri, vakaipa pamitambo, vakandirumanyira meno avo. Jehovha, muchatarira izvozvo kusvikira rini? Rwirai mweya wangu pakuparadza kwavo, mudikanwa wangu pashumba. Ndichakuwangai paungano huru, ndichakurumbidzai pakati pavanhu vazhinji. Vanondivenga ndisine mhosva ngavarege kufara pamusoro pangu, uye vanondivenga ndisine mhosva ngavarege kupwaira neziso. Nokuti havatauri rukare, asi vanofungira avo vanyerere panyika mashoko okunyengera. 1 Samuel chapter 24 verses 12 and 18. Samuel 24 verses 12 and 18. In verse number 12. Jehovha ngaatonge pakati pangu nemi. Jehovha ngaanditsivire kwamuri. Asi ruoko rwangu harungarwi nemi, sezvinoreva shumo yavakare. Kuno wakaipa kunobuda zvakaipa, asi ruoko rwangu harungarwi nemi. Toda kunamata manheru ano pamusoro pavavengi vedu. Hakuna pakati pedu panapa asina muvengi. Vandiri kutaura hasi madhimoni. Handiri kutaura mweya yetsvina kana zvikwambo, ndiri kutaura vanhu. Pandanga ndakagara apa ndarwadziwa zvikuru ndichinamatira vanhu. Vazhinji vachitaura kuti kune akaromba mumhuri yokwedu, akaromba neni, akaromba nomurume wangu, akaromba navana vangu,
akazodai vana vangu havarooreki, vakaroorwa vanodzoka mukuroorwa, murume wangu adzungaira, mai vake vakaromba naye. Pane zvakawanda zviri kubikwa nekukuchidzirwa narapenyu. Misodzi yauri kuchema, kutadza kusimuka kweupenyu hwako, kutadza kubudira kwavana vako, kutadza kufamba kwebhizinesi rako, kutadza kuzadzikiswa kwemaplans nemaprograms ako. Kuna umwe munhu mupenyu unorarama, una mhepo dzaanokumutsira achikurongera kuti uparare. Now takaudzwa isusu kuti Jesu akati ukarohwa uku rova nekunoku ropafadza vanorwa newe. Now Paul anopfurira pamberi achiti avenge, kutsiva hakusi kwanu ndekwaJehovha. Saka ndikuti Jehovha kakavadzana nevana kwakavadzana neni, handina pandazvitsivira, ndati hondo isi yangu ndeyaJehovha. Irwai imi Mwari nevanorwa neni. Handina pandatsiva nekuti kutsiva, aiwa kutsiva kunge kana aromba neni ndinoromba ndichimukuvadza. Ndizvo here ka? Kana akanditsvakira mushonga nendomutsvakira mushonga, akanditsvakira zvakaita nendomubinda ndonorwa naye, handirwi naye. Ndinoti Jehovha kakavadzana naye nevanokakavadzana neni. Tine vana vaMwari vari pano vari kushungurudzwa navahedheni kumabasa. Unoshungurudzwa nabhosi asingakufariri nemhaka yekuti madhimoni ake neurombo hwake hukanganiswa nechinamato chako. Zvino iwe unoti ngaandirove uku indomupa kunoku kusvikira rini? Ndainetseka norugwaro urwu ruchiruteta kusvikira Mwari andizarura kuti David uyu achinetswa nekutambudzwa naSaul, achishungurudzwa naSaul, unoti ina handitambanudzi ruoko rwangu pamusoro penyu. Jehovha ndiye achava mutongi pakati pangu newe. Ari kurevei Dhavhidha? Ndopaya paakati kuna muFiristia, kurwa hakusi kwangu, hondo haisi yangu, Jehovha ndiye ucharwa, kuti muzive kuti anorwa hondo ndiMwari. Jehovha ngarwe hondo yekubasa kwako. Jehovha ngarwe hondo dzavana vako, ngarwe hondo dzemhuri yako, ngarwe hondo dzemarriage yako, ngarwe hondo dzechifundisi chako. Hanzi ndisina chandavatadzira, handina kutora vakadzi vavo, handina kutora mombe kana madhongi avo, handina pandakarwa navo, asi vanogara matare vachindirangana. Mumatare ava havarongi zvakanaka pamusoro pangu, havatauri rugare pamusoro pangu, vanondicherera maneta nemakomba kuti ndiwire. Unoti ngarawire pamaneta ava avakandicherera. Munomboziva here kuti tiri pano pagomo rinori kune vamwe vari pane imwe nzvimbo vari kurangana pamusoro pako. Iwe uchitokodzera pamwe taneta takuda unovata, iye ari tomuka so. Prayer inoti kakavadzanai baba nevanokakavadzana neni. Ndati kakavadzanai nevanokakavadzana neni. Baba irwai nevanorwa neni, nekuti ina handina simba rokuzvirwira, handina bakatwa, handina uta, handina museve. Baba irwai nevanorwa neni. Torai munondo wenyu, torai nhumbi dzehondo, imi pfekai armor of war, murwe nevanorwa neni. Handivadzivisei vanondisunda. Mutumwa waMwari ngavapushire panotsvedza, ngavanyadziswe, ajenda yavo ngaitadze kubudirira,
Hallelujah. Pana unaona matere bana. Amen. Pana una matere bana. Amen. Ende kuna Isaiah chapter 140. So Psalms 140 chapters ana Isaiah. Itikakavadzana ibaba nevanokakavadzana neni. Iti baba irwai nevanorwa neni. Ndo kutsiva kwaMwari ikoko. Tunaditerere mashoko. Handidi kutora nguva yakareba. Psalms 140 yose. Psalms 140. Mapisarema 140. Kubva pavhesi ya 1. Ndirwirei Jehovha pamunhu wakaipa. Pane munhu akaipa kumhuri yokwenyu. Pane munhu akaipa kubasa kwako. Kuna munhu akaipa kuchechi kwaunopinda. Kuna munhu akaipa mudare rauri. Ndirwirei Baba kumunhu uyo akaipa uyo. Ndichengetei pamunhu une hasha. Une hasha munhu uyu. Rechirungu noti adi violent. Ivo vanofunga zvakaipa mumwoyo yavo. They plan evil things in their hearts. Vanogara vachimutsa kurwa. Havadiri kugara nguva dzose ndeve hondo. Nguva dzose ndeve violence. Nguva dzose vanoona zviri negative. Nguva dzose ndiri hongo. Ndikanamata ndakanganisa. Ndikasanya ndakanganisa. Ndikaparidza ndakanganisa. Mwana wangu akaroorwa ndakanganisa. Ndikafuma ndakanganisa. Ndikatenga moto ndakanganisa. Vanotorwa nemicheka. Hapana chakanaka kwavari chandinoita. Amen. Kakavadzana ibaba nevanokakavadzana neni. Irwai navavengi vangu. They continually gather together for war. Kana vauya nehondo neni ndauya nehondo. Verse 3 tikainayo. Vakarodza rurimi rwavo senyoka. Uturu hwechiva huri pasi pemiromo yavo. Pavanovhura muromo panoita senge nyoka yasvipa poison. Panosenge ndarumwa nenyoka ikaita push its poison into my blood. Miromo yavo marimi avo ari sharpened to release poison yenyoka. Ndichengetei Jehovha pamaoko akaipa. Ndichengetei pamunhu unomanikidza vanofunga mano okugumbusa tsoka dzangu. Vanozvikudza vakandivanzira musungwa namabote. Vakadzika mumbure parutivi rwenzira. Vakanditera rukombe. Ndakati kuna Jehovha. Ndapana 9. Verse number 9 to 13. Kana uri muzvara wavakandikomba zvakashata zvemiromo yavo, imene ngazvivafukidze. Mashoko akashata ayo avanotaura pamusoro pangu vachindike. Do you know varoi vatiri kutaura ava vanotaura mashoko kuti mhepo dzisimuke. Vanokanda fodya pasi votaura mashoko. Vanomwaya bute votaura mashoko. Mashoko avo anosimudza mhepo inozorwisa upenyu hwako navana vako. Iwe mwana wako hausi dofo iwewe. Pane mhepo yakasimudzwa nomuvengi wako. Mwana wako kuti adzoke kumarriage kune mhepo yakasimudzwa noumwe munhu. Promotion yako payakaramba kubasa kune mhepo yakasimudzwa noumwe munhu. Uri kushungurudzika mulife yako nekuda kwomunhu ari kudya sadza. Mazimbe omoto unopfuta ngawire pamusoro pavo. Izvozvo mazimbe aya haasi kuveswa neni. Ari kuveswa naJehovha nekuti Jehovha akurwa navavengi vangu. Ngavakandirwe mumoto nomumakomba akadzika kuti varege kumukazve. Munhu una makuhwa haangasimbiswi pasi.
zvakaipa zvichavhima munhu unomanikidza kuti zvimuparadze. Ndinoziva kuti Jehovha uchagadzira mhosva yavanotambudzika nokururamisira vashayiwi. Zviro kwazvo wakarurama uchaonga zita renyu. Vane mwoyo yakarurama vachagara pamberi penyu. Pana akunzwa shungu here pamwoyo pake. Pati kunamata munamato uyu ndoda kuti uve nepicha yemunhu wacho pamberi pako. So Paulo anoti kana ndorwa chibhakera changu handirovi mhepo chinotageta pamunhu. Ndamuka nhasi makisebi chirota munhu anonditambudza akuvara. Ndikarumbidza Jehovha Mwari. Chari kukurwisira hama yangu ari kuda kuparadza destiny yaMwari yakaiswa mauri. Wakanzina Mwari usvika upasvike as long as ari mupenyu. Wakanzina Mwari uchava nazvo hauvi nazvo kusvikira as long as ari mupenyu. Mufaro wakarongerwa naMwari hauvi nawo nemhaka yemunhu uyu anorwa neramangwana rako. Unorwa nedestiny yavana vako. Unorwa neanointing yako. Unorwa neelevation yako. Saka naka chese chako unorwa nacho. Jehovha ngarwe naye mane ruwano. Jehovha ngarwe naye mane ruwano. Jehovha ngarwe naye mane ruwano. Regai tiverenge scripture yakupedzisira. Pana kuda kunamata here. Wachema kwenguva yakareba kubasa nekuda kwomunhu. Wachema kuchechi kwaunopinda nokuda kwomunhu. Mwari ngaone zvekuita pamusoro pemunhu iyeyu. Amen baba. Isaiah chapter number 41 verses 10 to 18. Verse number 10. Usatya nokuti ndinewe. Usavhunduka nokuti ndiri Mwari wako. Ndichakusimbisa zviro kwazvo, ndichakubatsira zviro kwazvo, ndichakutsigira noruoko rwangu rworudyi rwokururama. Verse 11. Tarira, vose vanokutsamwira vachanyadziswa vave nenyadzi, navanokakavara newe vachava sechinhu chisipo, vachaparara. Vachaita sei? Nekuti vakasaparara ndio uchaita sei? 12. Verse 12. Uchavatsvaka asi haungavawani. Ivo vanokakavara newe, vanorwa newe vachava sechinhu chisipo, sechinhu chisina maturo. Verse 18. Nokuti ni Jehovha Mwari wako, ndichabata ruoko rwako rworudyi, ndichiti kwauri, usatya, ini ndichakubatsira. Makamboona madhimoni mamwe anomanifesta munhu mupenyu. Ndiye munhu andikutaura iyeye. Rimwe gore ndakanamatira umwe mwana akauya ari bofu. Aishanda kumba kwamaizviwayo vanonamata Faith Alive padaitamba inamata kuchituvira. Aunzwa mwana wemusikana ari bofu hachaoni. Hachatauri zita rake, dzimwe hama dzake dziri pano.
ndakazomura mumufakosi muchechi kwave nasami haachavoni blind totally. Mazuva iwayo ndainamata ndazviringidzwa nevavengi vangu vandoti Mwari janga akakavadzana navo. Tanamatira mwana uya mweya utsvina wabuda, munun'una wababa vake akamutakura nemota achibva kumusha kuchiwezhe. Aive nebhizinesi rehuku, ari mbinga inotyisa mufamily. Ndiye aitaura kuti zvaataura hapana anopikisana nazvo, akafa zvake. Tanamata musikana akazoroorwa akagara zvakanaka. Zvikanzi anditakura mudhara uyu baba munini vangu ava vakanditengera Coca-Cola kuGlendale nodyiwa. Saka munyaya uri kubuda pamwana uyu uri kuti paakanga akagara mumota achimwa Coca-Cola ndo mapindu atakaita maari. Pandakanamata ndakadaiza zita rake muchinda ainzi Cuthbert. Ndikati Cuthbert ndinokuparadza, Cuthbert ndinokukoromora, pamwana uyu wabata asingabatwe. Chakatanga kuitika asati afa Cuthbert, business yake ratanga kuparara because aishanda nemaropa avanhu vapenyu. Pana ari kufamba business rake nevana vako neropa ravana vako nebrain dzavana vako. Mamiscarriage ari kuitika mamwe ropa racho ari kuenda ikoko. Jehovha kakaradzana nevanokakavadzana neni. Jehovha irwai nevanorwa neni. Ngavakoromorwe, ngavanyadziswe. Mwari ngarwe navo. Mutuma waJehovha ngavasungire kurima. Mwari ngavawisire mumakomba avanondisherera. Ngavabatwe nemaneta avanondigadzirira. Jehovha ngarwe nevanorwa neni. Ndakatraya kuavoid the prayer. It was from July. Ndaingonzwa kuti Jehovha irwai nevanorwa neni. Jehovha irwai nevanorwa neni. Irwai nevanorwa neni. Pane machinda andakataimira. I'm not going to find peace until they fall. Pandikunamata munamato, in my head I'm seeing them. And sometimes I call them by names. Ndichachema kusvikira rini? Ndichatambura kusvikira rini? Ndicharwadziwa kusvikira rini? Jehovha ndichagara kusvikira rini? Vavengi vangu vachiita pati pamusoro pangu. Amen baba. Pati. Toverenge prayer yangu ndakauya nayo pagoma. Ndakambounamata kumarondera kunaviga vanhu. Vamwe vacho vaifa vachireurura manze kuti takaona munhu waMwari. Ndakaunamata 2006 ndichinamata vana. Muchechi mangu maive nevasikana vasingarori, vana vakanaka zvokuti vane madigiri, vana ava havaroreki. Ndikati shit man. Ndikati machembere. Ana mbuya vapenyu vakabata umwe mbuya vake vaizirivhia achatauri mufiksene ende mwana waive nezita rekuisirivhia ndikamisirivhia. It was August. I remember August 26. Gore rinorisati rapera wakafarega mwana uyu chafa ende pakapa mbuya vake ndo pakazororwa. Imechembere ngaende kumakuwa mwana wako arorwe. Uma munhu ngaende kumakuwa. Promotion yekubasa kwako iye. Pane vapenyu vari kudzakadza. Vari kumutsa mhepo aperesi vana vako. Aperesi pfuma yako. Aperesi mapurojekti ako. Saunobata namaoko hachishande. Kune vakaromba. Jehovha ngarwe nevakaromba. Jehovha ngarwe nevanorwa newe. Jehovha ngarwe nevanorwa newe. Jehovha ngarwe nevanorwa newe. Kunyange iri girlfriend yomurume wako. Jehovha ngarwe nevanorwa newe. Small house yomurume wako. Jehovha ngarwe nevanorwa newe. Kuna munhu asama maneruano. Kuna munhu ane shungu maneruano. Sakabata
destiny yako, rakabata future yako, rakabata ministry yako, rakabata uchibudirira, rakabata unamate, yakuzibukana zola zako zibukane zoka zako, sana kuna mata, unowaziva vanorwanewo kubasa, unowaziva unorwanewo pamusha pako, vanorwanewo mudzinza rako, vanorwanewo mumhuri yokwenyu, vanorwanewo muchechi yaunopinda,